Mudzi
Muchicha mafuta mzezumbe. Ndaigadziririsa. Washimoseka vanhu. Raita sei? Raita sei? Ndino mafuta. Baba ruva. Ndivo vakataura. Ndarekie. Ndafara. Ne basa rakaihwa ire. Basa rakaihwa zvakanaka chaizvo. Hai, ndiri kufara zvangu. Basa raihwa zvakanaka rikapera zvakanaka. Hada kubvawo zvakanaka chiri chimboendawo kumbawo. Tiri kunoona zviri kupari zvese zvakamira sei tichidarikira tichiita edu zvimwe. Hai, ndatenda. Makadzidzei paproject ino yaka iri 2 months, almost 3 weeks. Hai, chaingoda ngoti ringo vakwa basa chechi yaMwari isare yakanaka. Naya. Ipapo shwa. Gogo kaitana munoti kudini na baba ruvava. Fofu radio. Pamusoro baba ruva chete. Munoti kudini? Pamusoro baba ruva chete. Munhu akasununguka anojaivha. Amen. Ane upenyu hwakanaka anokwana pano zviri kuitwa ipapo. Amen. Aite basa repeki. Anokwana anoita nechido chese. Voinda zvavo. Voinda zvavo zvakanaka. Ko pamusoro papulaki zveuyu wakamira akadai uyu nenyanga dzake musoro. Mulaki wakuenda mushambogara wamboti. Maita fadzwa bosi. Inofara zvikuru. Maita fadzwa vekumaveji. Uyai mai maveji sana ndikutika kusana vantu. Moti kudii pamusoro papulaki uye pamusoro pangu inini. Aiwa ngari makastoma angu emuriwo taiwirirana zvakanaka chaizvo basa raifamba zvakanaka. Takawatengesera mbudzi. Amen. Manu mavheji Tamirira. Tamirira. Ndaviwa wandeka ere. Okuona mai. Kanga bakai. Akazoita ripendi kwese uku. Baba wangenga from color chocolate yakala zvanga iri. Ndiko zviro zvakaramba. Muona ka engo yedekereke uku. Hatina kuzopenda edu mawindo. Mawindo haana kupendewa because yaisiri included. But kana munhu achida kuti zviitiwe zvinongoitiwa. Ambozviona. Ndose amukona but initially tada kuti akude ane white umu. Saka nawo yekuti zvasiri included. Tava tazvisiyawo zvakadai. Kudawo kana munhu akazofunga kuti zviitiwe zvinongoitiwa futi oitwa white. Ndizvo here washi? Izvozvo. Like chimbonobatawo kamera washapinde. Atakwenda kusasika uko. 20. Zangu yo cottage atakati kapuwa kuti tinge tichigara nasisi Joy. Saka hatina kana one thing chekukomplena. Taivata mumba medu zvakanaka. Tiri very safe. Muchiona kudai pane security, mafenzi ese wati mvura yanga iripo, mawaya kunanikira aripo, zvese. Touya zvakare panapa mona iyi security yakamirira kereke chete. Pachange pachikiwa pesa apa. Touya kudai. Saka chete ndo amuri kuona chakupira zvine apa pakuti zvidenge zvoda kuita zvozvonga isaza kunanika. Inda muno ndo madhoo acho akazawashuya utaure shamwari. Ndakutaura zvakare. Saka ino ndo last video yedu saka ndakoti tite recap zvakare. Uyatitangire chiri kuno. Yozojivha isi. Saka touya muno topinda toita zvakare nekuno uku. Saka mwana masaidzi uku kune zvichazoitwa zvakare mumasaidzi mumaodzi nekuti nekupa floors. Wouya nekuno uku zvose izvi. I think pamwe vaizviona makuchona zviri different, makapendwa mose, haimene kuti munozvionawo here panomira mufundisi waMwari vachigadzira shoko ivhangeri Bhaibheri ndo pakuona pane kala iyi. Touya zvakare kuno uku vachipinda mukereke kwese kwakapendwa kuno kwese uku. Topinda kuno handiti Marina mnobva maona zvakare kuti ivhini vakapendwa mose kale vakashandisa cream ndizvere wachimbotaura. Hamisi kutora basa rako here? Wakaexplaina kare?
Alright, topinda pano, ndopanenge pachizopinda nevanhu. Vachipinda muchechi, vakatasana nekoko. Vachiti, muzuva ranhasi tichange tichiparidza Bible, vhesi yaMatthew 6 chapter 27. Topinda panapa zvakare, Mose makadii makapendwa zvakanaka. Kureva kuti in other words, kana muda kuitwa painting yenyu, motibata tokudzwa zvofamba sei. Ine maire wachi? Mouya nepanapa pachi, handisi kuti inenge chinzi chii, pakabhabhaiswa kala ye-creamish what. Handiti? Right. Ndo vanonzi pachi? Panzira kaisa pabrand kaisa green yekunze venish. Namba daisa mukati since pachibato pachidisi pari paivents. And washable. So it's like since pari bato vanachipinda mchicha chidi kabadaisa kuti kala mukati plus it blends very well on niche. Ni kala kuti wakuna mukati wakura next color. Wapeza kuona magrenade yepansi. Then mapillars edu tangoma design utafanish afane nependi skating. You know the terracotta yakashandisa. Yote pependi yakashandisa. Then for my hose ye green yedu ashandisa weather cut. Kombe jishinda kusei. Alright. Saka kureva kuti pendi yakashanda pano pashe, ipendi yemhando yepamusoro yekuti nyange kukatsva nezuva, zuva racho rinogona kutongonzi go back to send. Ndo zvakutaura izvo. Ndo type yependi yakashandisa. Like kuti since mahose edu ari slash. Anomwa pendi yakati wandi. Anonetsa kuvhara kana wakashandisa mamwe mapendi mamwe aya. But for this one, anonyatsa kuvhara kawanda, as you can see. Then mapillars edu ese ari teza. Akamatizana ne different color. To make a nice combination. What a picture from any angle with this. We also painted my fisher body. Then the mask pockets they were painted as well. My window still but design case of my window sills. We have to say, oh, I just paint the you know, smartness. I can see I don't believe I was spoiled. I don't know spoiled. I think smartness, one of the special, one special question on my pin. Ndachena napiwa masound. Mungu ngani ngale basi. Tasiwa pasina sina tamboza. Kwa ndichetu takazochisa. Abantu wauyanishauri. Wakutana watu wakatipenda wakatidesign na watu. Haunozviona. Takazobuda tikapinda mukati umu. Saka Crockton anogona ngoyotorwa mapicture. Ndo zvataita tiri kuprimary. Motorwa makadai. Foni yete. Kwane security kwakiwa then that plug ndio ikoko izo tobuda mbotogoma picture. Last. Bye.